Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Pane confession imwe iyo yandakaverenga nezuro ndikaiposta nhasi. Confession iyoyo it has really affected me zvekuti kunyange pandanga ndichida kutanga kurekodha episode iyo ino yandiri kurekodha, I was just feeling down. Vamwe amai avo vakati ivo muroi pakangondibata ndepekuti mwana wavo vanoti hanzi akaita 10 years achinamata, then paakangoita that one simple mistake when she fell into adultery, hanzi vainge vakatomirira kuti ange achingodona kana adona vobva vamutsika. It was very depressing. Ameno kuti mainzwawo here confession iyoyo, mafungei nezvayo confession iyoyo. Asi at least we have learned kuti munhu unofanira kugara uri pamberi paMwari kuitira kuti muvengi asafa akawana mukana. Hanzi tinongoda kamukana kadiki diki kuti tinge tichikwanisa kukupedzisa, and hanzi kana tawana mukana we make sure, because tinenge tichiziva kuti hapasi pose patinokwanisa kuwana mukana zvakangoma hazvo veduwe. Asi pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe mukoma vedu vanga vachisuggesta ivo vachiti kana zvichiita, kana muchikwanisa kushandisa inonzi Zoom, hanzi vanenge vaine Zoom mafone avo vanokwanisa kutouya vachipa matestimonies avo. What a wonderful idea that we have been given our brother. So kana ndikakwanisa kuzoita set up Zoom, which means kuti vanenge vaine maZoom mumafoni avo vanokwanisa kuzofona apo patinenge ndichirekodha maconfessions, muchipawo miono yenyu live on camera, and ndaona sekunge yakanaka. Unokwanisa kusatobuditsa face yako, then wobva watopa miono yako pandinenge ndichiverenga maconfessions zvekare nekutipa matestimony, because we really need ma-testimonies, especially even on my side. I really need those good testimonies, because when you receive my confessions, it's like your world is always covered in darkness. You won't see any light at the end of the tunnel, because nyaya dzaunenge uchinzwa dzevanhu dzimwe dzisingaite kuti unge uchidziposta, dzimwe dzacho dzinokuaffecta mentally the way that you even think. Asi regei ndikuverengerei imwe confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Tendai. Inini ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Takazouya kunoku kumhiri kwemakungwa kuCanada, ende zvakaitika ndingangoti inyasha dzaMwari, because ipapo ndainge ndatova pedyo nekuromba. Ndipo apo pandakazokwanisa kuya kunoku kuCanada through vamwe elder vemuchechi vandainge ndisingatozivi. Elder ava vainge vava nenguva vachitsvaka munhu wavainge vachazounza kunoku kuCanada. Vaida a gardener, uye zvekare vainge vachida a housekeeper kuti ange achizochengeta imba yavo, nekuti vainge vaine maproperties akawanda awo avainge vakatenga kubva zvavainge vakauya kunoku kuCanada. Vainge vava nemakore kubva zvavainge vakauya muno munyika yeCanada, ndokubva vachizotanga kutenga maproperties avo akasiyana siyana. Panguva ipapo pandainge ndava kuti iko zvino zviMwari, ndasvika pakupererwa neupenyu, ndava kuda kuromba nekuda kwemamiriro ainge aita upenyu hwangu neupenyu hwemudzimai wangu. Mudzimai wangu iye ainge ari musoja. Mudzimai wangu aishandawo kune rimwe bhodha. Vaipotawo vachiwanawo mari, ende aitowana mari yainge yakawanda kudarika mari yandainge ndichiwana.
I had been an engineer for a very long time, saka taipota tichibatawo macontract. Murungu wedu ainge aine mari, saka takaunganidza mari. Madam vaiti kana vakabva kubasa vaine mari yavanenge vainayo, toisa mari yedu paside. Tainge tichida kupinda logistics industry. Mainge muri mugore ra 2007 apo patakafunga kuti tinge tichitanga a small trucking company muHarare. Ndimo matainge takakurira uye zvekare ndimo matainge tichigara. Saka takatanga company yedu iyo yatainge tichiti Tendai Logistics. Ndokubva tachizokwanisa kutenga matruck edu matatu. Takatenga a Mazda Titan, tikatenga neDyna, tikazotenga rimwe racho rainge riri hombe, iro rainge riri Haino. Ndiro rori rainge riri hombe iroro. Saka basa redu ratainge tichita nderekuti taiva tiine vanhu vedu vatainge takatotaura navo, takatoita market research and everything. Saka taitakurira varimi fodya, ende basa tainge titori naro rakawandisa. Taitakura fodya kubva kuna nakaroi, tichiuya nefodya nezvimwewo zvakasiyana siyana, tichiuya nazvo muHarare. Uye zvekare tainge tichitakura magrain from GM depots tichienda nawo kuma depots akasiyana siyana zvakaita sechibage, gorosi uye zvekare nebuilding material. Saka business redu rakawana support, especially muchurch patakatengawo matruck. We were being supported by other business people vainge vainewo mashops avo zvekuti tainge tisingagari pasi. Saka nekuda kwekuti economy then crashed, fuel prices they started shooting up each and every day, spare parts and mamwe clients, nekuti taidila nema companies and mamwe companies awa aifanira kuti anga achizokubhadhara after 60 days. Then after 60 days dedze nekuda kwerate maizoti muchino calculatorana, then unobva watoona kuti unenge wakatodyiwa. I remember one morning, iro gore racho iroro ndainge ndakatenga matruck mainge muri muna August mugore ra 2007. Ndakamuka semazuva ose and ndainge ndava ne problem yekuti pandinomuka ndaitanga kutemwa nemusoro, because running a business is not easy, because munhu wese anenge akatarisa kwauri. Pandakamuka ndipo pandakabva ndachizoona kuti matruck angu maviri ainge akapakwa and madriver angu vaiwanzo kuenda nematruck vobva vanorara kumba kwavo nematrucks. Ndo zvandainge ndichiita izvozvo, but vakauya nematruck usiku ndokubva vabvisa zvose mukoma, vakasunungura mataya ose, mamwe mapatsi. Zvainge zvakaoma mukoma. Apa ndichiona kuti mukambani tainge tisina kana mari. Apa mabasa zvinhu zvose zvakatanga kusunga. Uchinatsokuona kuti iko zvino life yangu iri kuenda muvhu bit by bit. Apa panguva yacho iyoyo ndainge ndine umwe mukuru wekuchechi uyo aipota achitidirirawo dhiziri. Ainge aine garage, rainge risiri garage rainge rakakura, ainge achiri kutotangawo. Saka taienda kwaari tichinodirirwa dhiziri. Saka he started threatening me achiti ainge ava kuda kutora motikari nekuda kwekuti ndainge ndatadza kuti ndinge ndichimupa mari yedhiziri iro ratainge takambodira pagaraji rake. I was drowning in debt. Gore iroro ndo pandakaona kuti upenyu hwakaoma. One day unokwanisa kunge uri mbinga mumuri, but mune ramangwana unenge wava kutotadza kana kuti unge uchiraiza $5 chayo yekuti munge muchikwanisa kutenga kana chikafu mumba. Saka nemudzimai takabva tachizoti sezvo rimwe truck redu reTitan iro raipota richitipa maproblems, tikati totengesa Titan then tobva tachizosara neHaino uye zvekare nekaDyna kedu. Saka takatengesa rimwe truck, tatengesa truck iroro. We thought kuti it was going to restart business redu, but mukwamanashe 2 weeks down the line tabva mukutengesa rimwe truck, then engine yeDyna ikabva yanoka. Murume uya ainge aine service station yake, zvainge zvisingatomboenderani value redhiziri neHaino, but akauya nevakomana vakatora Haino. Then I was left with nothing
waiti usiku kana wava kuda kurara wopedza iramba kubata mangwana makuseni, waiti zvekare paunenge uchida kuti unge uchimuka kuti ukwanise kushanda waizvibvunza kuti zvino ungazvifambisa sei. Ndainge ndiine imwe best friend yangu uyo wandichati Dewa, ainge ari mudhara wechikuru, aiitawo zvekugadzira marori, saka ndaiwanzo kuendesa marori angu kwaari. Saka nerimwe zuva ndakaenda kwaari ndikamuudza kuti mumba mainge musitorina kana chikafu, ndainge ndichida kuti ange achimbondiona ne20 then ndobva ndachizomudzosera kana ndaiwana. Akangoti kwandiri, aiwa Tendai, kana usina zvinokuprotecta ziva kuti zvinhu zvako hazvimbofi zvakaita. Mistake yawakaita ndeyekuti wakatanga watenga motikari usina kumbogara wakataura nevadzimu vako, uye zvekare usina kumbogara wakawana protection. Ndainge ndiri munhu anonamata, ndainge ndisati ndakamboenda kungava kuri kumasowe kana kuti kun'anga, ndainge ndakangokurirawo muPentecostal. But pane dzimwe nguva dzekuti unosvika pakupererwa neupenyu, unenge wava kungoteerera anyone anenge auya neidea anotongoita sekunge anenge atumwa naMwari. Saka paakanditi kana uchida kubudirira sezviri kuita vamwe, nekuti mubhizinesi ratainge tichiita ndaitova neshamwariwo dzandakazotanga kuwirirana nadzo tichifambidzana mumabhizinesis edu tichibatsirana. Saka akangondipa maexamples ekuti tarisaone nhingi kuti imimi muri kuchema, but akatobva mukutonotenga motikari itsva ende chainge chiri chokwadi. Saka ndainge ndiine friend yangu uyo wandichati Munya, wandainge ndichishandidzana naye same business same route, but ainge akatobva mukutonotenga matraki maviri kuSouth Africa, new trucks, asi inini zvinhu zvangu zvose zvainge zvakamira kuti tsi pasina kana chainge chichimbofamba. Ndakaramba hangu ndikati inini ndiri munhu anonamata, izvi zvekupira kumidzimu izvi I don't believe in it. Ndakadzokera kumba, of course ainge andipa mari, but mukomana wacho ndakati ndiri muroad ndichifamba, kana zvinhu zvako zvisiri kufamba zvakanaka zvose mukoma zvinoramba kufamba, because ndainge ndiinewo kamotikari kangu kandainge ndiinako. Ndakangofamba kuda about 200 meters ndokubva kati dzi kakaramba kutofamba. Ndikati Dewa, uyaone zvaita motikari yangu. Ndakabva ndachizotanga kufunga nezvazvo, saka ndakazotaura naMunya. In fact Dewa ndiye akanditi chienda unotaura naMunya, anokwanisa kukubatsira, because ndakatotaura nezvako nechekare, even though ari bhururu wako, but ndinozviziva kuti you are a man, you have pride, but pane pamwe paunenge uchida help. Saka ndakazotaura naye. So mukunotaura kwatainge tichiita, he invited me to his house. Mazuva iwawo ainge ava kuRoger kuBorodale. He asked me kuti business rainge riri sei, ende ndikamubvunzawo kuti rake business vainge vachizvikona sei, because isusu vamwe zvinhu zvedu it was just collapsing, and ivo zvavo zvainge zvitorakidza kuti zviri kutofaya. Akabva achizondiudza kuti pane zvimwe zvinhu zvakavanzika zvaunenge uchifanira kuti unge uchiziva semunhu anenge ava nemabusinesses, especially mutransport industry, nekuti the majority yevanhu vanorana matransport companies ari successful vanenge vatori nezvinhu zvavanenge vachitoita kuti zvisimbisa. And kana ukava munhu wekuti unenge usinawo chaunenge wakabata, hauna kwaunokwanisa kuzosvika. Saka akazondiudza kuti ainge aina vamwe sekuru ava akavaziviswa nevamwe sekuru vake, hanzvadzi yamai vake, asati atombotenga rori rake rekutanga. Saka asati atomboenda kunotenga rori, akatanga aenda kuMbare nasekuru vake. Anoti iye vakabva vachizomunamatira, vakakwiza bute pasi petsoka dzake kuitira kuti paanenge achifamba asazorondwa nevavengi. Uye zvekare anoti mushure mekunge vazotenga traki, vatenga traki kudaro, vakabva vachizonouraya mbudzi iyi akati vakaiurayira kuna mukuvisi, ndokubva vachizotora ropa, vakabva vachizotanga kumwaya ropa pamavhiri etraki. Ndakamubvunza kuti zvose izvozvo vakazviitirei, akabva achizoti kwandiri vakazviitira kuti iro traki kana rofamba risazongofambira mahara, uye zvekare ringe richizova saamai vanobereka mamwe matraki. Zvichokwadi ndakati ndichicalculata ndikaona kuti zvose zvaainge achindiudza
unenge wakutoona kuti munhu ari kutondiudza kuti zvechivanhu zvinoshanda ende zvechokwadi zvinenge zvichimushandira, ende kunyange ukada kupikisana naye ukamuudza kuti inini ndinonamata, nekunamata kwako unenge uchitoona kuti hakuna kana kwauri kutomboenda, zvose zvakamira kuti tsim. And I thought kuti God had forgotten me, and ndo zvaakatotaura kuti kokana Mwari wacho akakukanganwa, because Mwari uyu wamunonamata haasi Mwari wedzinza renyuka, asi midzimu yako haifi, yakakukanganwa, inokwanisa kukufuratira but haifi, yakakukanganwa. Within 1 week I then met another guy, ndakasangana naye kwaBoka. He was also a businessman, he was a friend of a friend. Takangotanga kungotaura, saka mukutaura kwatainge tichiita akangondiudza that same story yekungoti nemaomero aita economy, kana uri mutransport, kana usingade kushandira mahara, unofanira kuti unge uchizova nezvimwe zvinhu zvaunenge uchishandisa kuitira kuti zvinhu zvako zvinge zvichizofamba zvakanaka. Saka ipapo mukwamanashi ndipo pandakazodzokera kuna Munya ndikati Munya chindibatsira, urikuda kuti ndinge ndichizvifambisa sei. Saka ndakaenda kuna Munya ndokubva tataura tose tikadzokera kuMbare. Tadzokera kuMbare ndo pandakatanga kudzidza nekudzidziswa kuti it's not about kungopira midzimu yako chete, ndokainge kari kekutangawo kuenda kun'anga, in which I started regretting later on. Saka takaenda kuMbare huri usiku, takanzi taifanira kuti tinge tichipfeka zvipfeko zvered, ende makore acho iwawo munozviziva kuti muZimbabwe kupfeka chipfeko chered zvaitorovesa kana kutourayisa, asi sezvo vainge huri usiku takati tasvika popamba pavo sekuru vacho vainge vaine maring avo avainge vainawo. Avakandiudza kuti maring awa vanopota vachimatengeserwa neumwe murume wekuNigeria, asi maring acho anobva kuGhana. Ndakatanga kufunga ndikati kumba kwandabva zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vana vachaende kuchikoro, munotanga muchavhunduka mawarning letters anenge achibva kuchikoro, kudzamara mava kusavhunduka, nekuti ukaramba uchivhunduka unopedzisira watokwanisa kana kuzotozviuraya nekuda kwemastress aunenge uinawo. Mudzimai wangu ainge akadonha kubva mukunzi mukadzi wembinga yemumhuri, ainge ava kuita zvekutengesa madomasi. Tainamata but unyatsoona kuti hapana kana chiri kutombochinja. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichisarudza ring, ndikanzi zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga jira rewhite semachira aya avanoshandisa kana vachisona magemens. Ndikanzi ndinotenga zvekare nerimwe jira rered, ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichiuya $200. Ndikanzi $200 iyoyo ndo yainge ichazondibatsira kuti zvose izvo zvainge zvakatorwa nemuvengi zvinge zvichizodzoka kwandiri. Ndakabva ndachizopiwa mazuva, ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizviita zvinhu izvi within 1 week. Saka takazoenda kuchurch. Taenda kuchurch mukoma, vamufundisi the way yavakatanga kuparidza nayo vaita sekunge vari kutofemerwa naMweya Mutsvene, because mukunoparidza kwavainge vachiita vaita sekunge vainge vachiparidza inini, kunyange mudzimai wangu ainge achingonditarisa, because mudzimai ndainge ndakamuudza zvose ende iye ainge asati abvuma, but tainge tatorara nenzara the day before we went to church. Saka vakabva vachizoti pane munhu wandoda kuti ange achitsanya, munhu uyu handisi kuziva kuti ndiani, but murume iye nemhuri yake vari kufanira kuti vange vachitsanya. Mabusinesses avo zvose zvavari kuita zvakafa nekuda kwekuti kwose kwavari kuenda kuvachinobatsirwa vari kubatsirwa nevanhu vanoita zvechivanhu, avo vari kutowedzera kutotsindira kuti zvinhu zvavo zvisazosununguka. Ndo zvandiri kuratidzwa izvozvo, ende nzira yacho yava kuda kufamba nayo zvinhu zvavo zvicharamba zvichiwedzera kuoma. Saka vanofanira kuti vange vachiita 3 days. Ipapo nemudzimai takatarisana, takazoti tadzokera kumba ndokubva tachizotanga kutaura nezvayo. Tainge takanzi vainge vasina kutaura nesu direct, but pasemoni yavakapa vakati munhu uyu anozviziva, iye anotozviziva nekuti Mweya Mutsvene achataura naye kana kuri kunzi ivhangeri rake. For 3 days hafaniri kuti ange achidya, unoita day and night, uye zvekare wombomira kutaura neshamwari, wombodzima mafoni ako,
ungova iwe nemhuri yako naMwari wenyu muchingonwa mvura nekungonamata. Asi kana vari sevana vanokwanisa kupota vachipiwawo zvokudya. Zuva rekutanga it was like hell, because zvinoitika ndezvekuti kana wanyanya kuita go through a traumatic period nekuda kwemastress aunenge uchisangana nawo mubusiness, unogumisidzira wava ne-high blood pressure. Saka ndainge ndava kuti kana ndikanzwa nzara ndaitanga kudikitira, ndotanga kuita sekunge munhu ari kufenda even before that sermon. Saka ndakatanga kuzvibvunza kuti ndichazvigona here sezvo ndava munhu atova ne-high blood pressure. Zuva rekutanga it was like hell. Ndakatanga kutemwa nemusoro, ndakatanga kubvunda, uye zvekare ndainge ndichingoona rima. I told her not to worry, ndikati Mwari ndivo vanoziva. Mukoma by the time apo patakazoti dzainge dzava kuma past 8 ndainge ndava kusaziva kuti ndiripi, but ndakangoramba ndichingonamata chete. Tainamata mubedroom takapfugama nemudzimai. Ndakazogumisidzira ndangoita zvekuzvambarara pasi because ndainge ndonzwa dzungu, ndikati Mwari honai, I am tired of seeing wicked people prosper whilst I am sinking in debt. That night ndakarota vamwe sekuru vangu, ndakavarota vachifamba neni tichienda kumba kweimwe ng'anga. Vakabva vachizoti kwandiri, pinda pamba apa ndipo pane ruponeso rwako. Ndakavimba navo sezvo vainge vari sekuru vangu. Ndakabva ndachizoona kuti vainge vachida kuti ndinge ndichipiwa kamwe kamwana kachechi. Kamwana ikako kakazoti kashama muromo wako, ndikaona muchibuda zongororo. Ndopa ndakabva ndachizorota zvekare dzimwe hope. Ndakarota ndainge ndakamira padhuze netraki rangu riya rehaino. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti mukati metraki mainge muine vakadzi vaviri vainge varimo. Vainge vakapfeka hembe dzeblack, vakasunga madhuku eblack, vakabata hari dzavo mbiri. Ndopa ndakanzwa izwi randisina kuziva kuti rakabva nepi, rakangoti kwandiri, you do not need blood, you need obedience. Ndikamuka ndichichema. Zuva renumber 2 ndakaita sekunge ndainge ndatova negore rose ndisingachazivi kudya. Miromo yangu yainge yatsemuka. Asi I felt at peace. Ndakatanga kuverenga bhaibheri rangu. Ndaingoverengawo mukoma zvekungoti ndiri kuverenga bhaibheri, asi handina chandainge ndichiona nekuda kwekuziya nenzara, because ndainge ndatova nezvirwere zvimwe zvandainge ndava nazvo munyama yangu. I think ndipo pandakaita futi diabetes. Hakusi kunzi inongouya nekuda kwekuti unodya zvinhu zvinotapira. I think nestress futi inokonzeresa zvirwere zvakaita saizvozvo. Ndaiti ndakatarisa bhaibheri ndainge ndisingakwanisi kana kuverenga, asi ndakazongoti ndavhura ndikaona kuti ndainge ndiri pana Isaiah 58 painge pakanzi, is this not the fast I have chosen to loose the chains of wickedness. Ndakangoti ndichingopedza kuverenga vhesi iroro, pane umwe akabva achizonoka pagedhi. Ndakabuda panze pegedhi ndokubva achizondibvunza kuti ndainge ndichiziva murume ainge achinzi Tendai here, ainge aine matraki. Ndikati hongu ndini. Akabva anditi ainge apiwa referral nefriend yake, ainge aine ka small job, ainge achida kuti ndinge ndichisupervisa offloading kumasasa. Akanditi I'll pay you something. Ndakaenda naye kumasasa. Mukomanashe apa kwakazoti kwava neimwe mhepo yakasimuka. Ndainge ndisingakwanisi kana kumira nekuda kwekunzwa dzungu. Apa ndainge ndichisupervisa kuburutswa kwechibage chainge chichiburutswa mutraki rake. Akandipa kamari ndikakwanisa kutenga ka 5 kg kehupfu katsunami. Ndokubva ndadzokera kumba. Usiku ihwohwo tikakwanisa kubikira vana vedu. Takavabikira sadza nemavheji, but vana vakapembera nekufara vachiita sekunge tainge tabika sadza nebeef. I woke up very weak the very next day, but I was feeling hopeful. That evening ndopa ndakazofonerwa nevamwe vakuru vekuchechi vachizondiudza kuti
kwainge kuine announcement yainge yakaitwa, saka vakuru vekuchechi vainge vachitsvaka kuti angava ari munhu who deserves kuti ange achizowana mukana iwoyo wekuti ange achizowana visa sponsorship. Ndakadonhedza foni, mudzimai wangu ndiye akazotopedzisa kutaura nevakuru vekuchechi because mukoma ndainge ndisisina kana simba ende hana yangu yakarova semunhu ainge ararama mustress kwenguva yakareba. Hana yangu payakarova ndakanzwa dzungu ndikadonhera pasi. Mudzimai wangu akazotouya akabva achizondibatsira kuti ndinge ndichinorara pamubhedha. After abva mukutaura nevakuru vekuchechi, vakazouya vakazondinamatira vakazotiudza kuti vainge vachazotipa mafone numbers. Tikabva tachizopiwa mafone numbers ndokuzouya kwatakazoitawo kunoku kuCanada. Nyaya iyi mukoma yandiri kukuudzai handizivi kuti sei ndiri kukuudzai, but nenyasha dzaMwari ndakakwanisa kuuya kunoku kumhiri kwemakungwa. Friend yangu uyo wandati Munya, uyo akaita mhiko dzehurombwa by 2015, akati achibva kune rimwe bhawa muHarare muCBD akaita accident. Ainge aine vasikana vaviri avo vaainge ainavo vose vakatsakatikira paaccident yacho iyoyo. Akasiya mhuri yake. Matraki ose atainzwa kuti ainge ava nawo hakuchina kana track rimwe chete. Mamwe acho hanzi akangotanga kungopfuta ari kudepot because ainge atova nematraki mahombe, aya matracks maheavy haulage trucks. Saka when I look at my life, I thank God kuti he saved me when I really needed him. When I go back home, moyo wangu unorwadza, especially kana ndikanzwa kuchinzi kunenge kuine vanomhanyisana neng'anga vachinobetserwa neng'anga nevaprofita venhema. Miracles, they still happen, but you can only see miracles in your life when you stop trying to replace God. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa zvakaoma. Hanzi patainge tiri kumasasa ndakasekwa nevamwe vakomana vainge vachiburutsa chibage nekuti ndaidzedzereka. Hanzi vakandiseka asi vainge vasingazivi kuti I was going through a lot. Pakaipa. Let us try to talk about this in the comment section. If you have any testimony, do not hesitate to reach out to us.